Sisi Batanya vakorokotedza gogo Murata vakati vachachatiswa navo pamuchato wavo uri kuuya anytime soon. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Vanyora ivo sisi Tatelicious vakati congratulations gogo Murata is now a pastor. Makabudira AFM zviripo mufunge. Vhurai chechi ndiuye Mai. Ndimi dzenyu is far much spiritual than the aka ke-America Pashi the fake prophet. Pazvipo apo Mai. Please isai mapedlock. Because kamuchacha mweya uya ungamubata akatiza nemari yesangano. Anosimudza double story kuushe wekunze nemari yezvipo. Isai kamuchacha kupraise and worship or ku-head of ushering department because kanogona kupfeka but not ku-offering department. Chechi inobhuruka Mai. Ndafara wena. Congratulations Mai vedu. Saka sisi Batanya Tatelicious vari kukorokotedza gogo because she graduated recently and panga pasati pava neofficial statement ka kubva kuhomwe yenyika. Alright, azonyora iye achiwedzera akati iye ndikazvifunga mushe ndivo vanogona kundichatisa gogo Murata as mufundisi pamuchato wangu. Kungozotya ndimi dzavo dzogona kubuda musaga. Tenzi wangu rakasvika raka. Vhurai maziso aMekas kuti aone kuti munhu waari kuchata naye murume biyake. Rikashaka. Ngaatore hake maitt anatso mwana wangu. Rikasoko rakashaka. Vachishimanda havo vangandidirira jecha. Saka ndo mashoko aTatelicious akati aiwa anofara hake kuti mai vava mufundisi uye anoda kuti vazomuchatisa iye naMekas. Muchato wacho muri kupuwa mahinzi pano napapapo. Muchato wacho recently tongoti sisi Batanya vakafonera Tanya vachimubvunza kuti achabhihevha sei, achavadana here kuti dedi kana kuti achavadana kuti mama, but akati haakwanise kunzi mama nemwana wake nekuti iye ndibaba vemwana. Saka vakazongobvumirana kuti vachadanana nemasenemu avo zvichingoenda zvakadaro. Vedu weka nyika yakatakura kurema iyi.